nhasi tiri kukuwanai muri vatano kumativi mana enyika. Munotondera paya kati tichikupai nhau yekwawimbo tichikurukura kane mhuri yemushakabvu vawimbo vachitaura kuti ivo havasi kutomboziva kuti baba vavo vakavigwa papi. Havatenderwi kusvika paguva rababa vavo sezvo guva iri rakaiswa muyadhi yechikoro. Muyadhi yechikoro kuti upindemo mune mitemo yakasiyana siyana. Hautopiwe clearance yekuti unge uchikwanisa kupinda muyadhi imomo. Ndonhau yatauya nayo zuva ranhasika tabatwa nemumwe muprofita ari kuSouth Africa ari kuti ane hope dzaakapiwa pamusoro pawimbo. Naizvozvo ndo zvatoda kuti tikupei muzuva ranhasi. Hope idzodzo tinzwa kuti dzingori hope dzechando here kana kuti dzine chirevo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini wena? Ngiyaphila mina Shumba. Isifiso sami phela ngile Zimbabwe ukuthi silithole liphilile. Namhla ke silendaba esake salinika yona ekaMdzidzi. Leyana ke ababesithi abantwana besithi bona abavunyezwa ukungena ke lapho okulethuna lika baba wabo. Abakwazi ukuthi ubaba wabo wabhubha yini kumbe uyaphila. Hayi ke namhla ke sidle sabanjwa ke ngomunye uprofeti ose-South yena othi yena hayi ke ube lephupho mayelana ngendaba le ekawimbo. Mina elami igama nguThinewembu. Saka isusu zora nhasi hatina zvatiri kutaura, tiri ngokupaiwo hope dzemuprofita iyeyu tigonzwa kuti dzinorevei. Asi hinti ndeyekuti muhope dzake ari kuona sekunge vawimbo vachiri vapenyu uyezve vari kushandiswa kuda sechikwambo, nekuti kana munhu akavigwa iye achinzi achiripo pashrine pake zvagorevei. Njalo ke asithi ukulincwebela nje indlebe uthi yena uprofeti lo ubona engani ubaba uwimbo usaphila, kodwa uthi yena awukhanyisisi. Uthi yena ubona ngani bamsebenzisa njengondofa kumbe utikoloshi asazi. Sengwadzi semburi yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. dzakamira dzakadai so ndangoti ndingodzitaura sezvo ivo vanhu ava vevadzidzi muri iyi haisi kuziva kuti baba vavo varipi ende havana kuona, vanoziva kuti vakafa. Saka inini zvinhu zviri kutondinetsawo zvakangondinetsa. Saka handisinawo kuisa hope idzi. Saka mongotondisvitsira hope idzodzo ihope chete. Handizivi kuti dzingave nechirevo here kana dzinoreve ikoko kwavari. Ndakarota inini ndiri kunge side reikokoko, asi inini ndinongoziva kupfuura rodhi ndichienda kuDarwin. Rodhi ndinongoziva kungopfuura. Saka ndakatanga ndiri side reikokoko, asi panga pane gomo ranga rakakura, asi muzasi maro mamune dziva riripo. Saka ndaitopfuura ndine vamwe baba ava vandinonamata navo futi kuchechi yenyenyedzi no. Saka takaita sevanhu taifamba tikati shamari ngatimbofambai timboona kuti tobatsirikanawo sei paupenyu hwedu kana kuti chiraramo. Tabva tasvika padhamu riyare, tabva taona mukati medhamu tikati shamari ona mukati medhamu tada kutopfuura. Uku taitofamba nemusaidhi mechikomo ichocho, gombe iro rakakura. Saka mamutori nevanhu vairatidza kuti vari kutojorotana, asi vamwe vanga tori nendaza, asi vanga vakapfeka magemenzi avo kusiyana siyana, achita kunge vanhu ava vanga achita kunge sevekunyenyedzi no. Asi tasvika pai
tabva tasvika tikatodawo kubatsirwa padziva ipapo. Saka tasvika padziva ipapo zvikanzi werasta ndiye achitanga ndiye mukuru anga ane ndasa, ndiye akati moda kubatsirwa nenhau yei. Tikati achiraramo chaicho ngobatsirwa nokutaona pane vanhu vari kujorodwa pano vachibatsirika. Zvikanzi endai pachikoro. Handiti chikoro ichi chaita sechikoro icho chiya chamanga muri icho chikoro chababa Wimbo icho. Saka ndipo tabva nababa tikati handei pachikoro. Tabva taenda pachikoro paipai. Tasvika pachikoro paipai takasvika pagedhi. Tasvika pagedhi saka nenhau yavaitaura iyaya vachiti kuti vapinde mugedhi vaitongeswa nekubvunzwa mibvunzo. Takabvunzwa mibvunzo yakawanda tasvika pagedhi. Ndina babava havasi veikokwa vandiri kutotaura nezvavo. Babava vanobva kuno pasi kuno kumberengwa kuno pasi kuno mberengwa kuno kuzasi kuno kunana bridge Bulawayo ndokunobva babava. Saka tiri ikokoko tabva tasvika pagedhi paya tatanga kutongeswa. Munobva kupi? Muri anani? Muda kuonani? Munei mahomwe? Chaicho chinangwa chei ndechei? Asi isusu taingopindura. Inini ndinanyanya kupindura nokuti ndindairota. Ndikadaiwa inini baba Wimbo ndakavanziva kudhara muhope. Saka handingatadze kuti ndinobatsirwa navo nokuti ndine dambudziko rakakura rekuti nhau yacho kuti ndikuudzei imimi muri pagedhi hazviite kuti ndikutaurire nhau yangu inini iri kuda inini naiwo takatarisana. Ndo pane nhau yangu ndokuti ndibatsirike zvandiri kuda. Vakazopedzesera vatiregera. Tabva tapinda ndabva tapuwa direction. Zvikanzi pindai mukati. Kana mapinda mukati mokwidza masteps. Kana makwidza masteps moenda second floor. Ndoma munoenda. Kana makwidza second floor muchafamba makadai mozopinda door number rainzi door number 30 chiko meno 30 something raitaurwa zvikanzi door iroro munopinda door iroro pane kapassage karipo ndokwa munopinda. Shuwa takafamba tichienda tabva tanosvika. Shuwa ndinaitungamirira nandiri pamberi uyu baba uyu achitevera. Saka tichifamba tabva tichienda ikoko mukati mataenda mumakona umu taingobvunziwa muri kuenda kupi? Tikati ada kunoona baba. Muri kuenda kupi? Tikunoona baba. Takangoramba takazvishingisa taitotya asi takangozvishingisa. Tabva tanosvika ipapo pavakanga vari. Tasvika kwavakanga vari panga vari pacho inini pakandinetsa. Vanga vari pamwe pamukoto asi pari pachikoro ipapo asi pari pamukoto. Kuoneka kwavo kwainetsa. Vaioneka musoro chete. Panga pane kahwindo kadikidiki so kakakaita kahwindo kadikidiki so kari pakona kahwindo aka zvokuti kana uda kuti uvaone baba Wimbo kwaivaona musoro chete. Asi inini ndakasvika ndabva ndasvika ipapo. Uyu ari kumashure. Ndabva ndati baba ndauya. Zvikanzi wauya mwanangu. Inini baba Wimbo handivazivi paupenyu hwangu hwese. Handivazive kana handivazive. Asi ndakavarota ndikavaziva kuhope. Saka ndasvika vamwe vazi mwana wangu wauya. Ndikati handauya baba. Ndine dambudziko riri kundinetsa. Ende handambotaura zvakare kuti ndine dambudziko riri kundinetsa. Ivo vakabva vanditi ndini one munhu wavakasumukira pacheya panga vari kuti ndivaone miri wavo. Ini ndakavaona miri wavo vakapfeka sheti yanga yakaita kunge checked so iri sheti netrauza ranga rakaita kunge nhema. Trauza racho ranga riri nhema. Vaita sevakagara muofisi. Vakatopfeka vakachena zviya zvokutopfeka zvokupfeka munhu mukuru zvokuti munhu mukuru anopfeka chitatakini. Asi vakasumuka pacheya vakanga vari vachibva vati nepawindo paipai rakavhurika vachibva vandipusha pamhanza panapa. Zvikanzi pakapandiputsa pabhanza panapa ndakabva ndaitoita zvokutanga ndakudzedzekera kumashure kudzoka kumashure dai. Ndabva ndanotsigira nemadziro ndabva ndadzoka zvikanzi nhamo yako yanga ichida kuti yanga ichikutambudza yatopera. Ndini chete ndakabatsirwa asi baba usho haana kubatsirwa ndanga ndinaye. Hope idzodzo dzabva dzangopera dzakadaro. Saka nhau iyi ndazama kuitaurira kuti ivo havasi kugutsikana nenhau yekuti baba aripi. Saka inini kungototaurawo kuti baba uyu inini ndakamuona ari mupenyu kuchikoroko cheichocho chikoro ichocho but panga pari pachikoro. Asi ndakatopinda kufirst floor ndakakwidza mudenga ndikaenda kudenga ndikanawana vari kudenga. Asi kunhu kwachikoro vanga vari hakusvikiki zvokumhanya. Asi inini ndakasvika ndikavaona. Sure
ndikapedza ndakabva ndangopepuka hope dzangu dzakaperera ipapo. Saka ndangozvisawo kuDromas Media kuti kana zvine chirevo kuhama dzavo munongovaudzawo dziri hope, ivo ndo vachadziteketudza vodzisa kumweya voona tizvoda kuzama kududzei kana kurevei. Ndatenda zvangu kuDromas. Saka ameno inini kungoonawo hangu zvinogona kureva kuti ivo vachiripo kapa wimbo pacho pashrine pavo, asi kuti pamwe vari kutoshandiswa sechikwambo. Iya, ndinokutendai baba Neshamba. Iya, inhau ndaitarisa channel yenyu, saka hope idzodzo dzakangouya ndikagona kuti because ini ndiri kuno kuSouth Africa, ndakatoziva kuti ndiri kuno kuSouth Africa hope idzodzo, saka handizoziva manje kuti chii chiri kuzama, nokuti pavari pacho ka kureva kuti pachikoro ipapo ndozvazve zvichitoreva, nokuti nini ndakaenda chida kuvaona asi ndakatongeswa zvakanyanya. Ndinonamata hangu chechi yeJohn Masowe, ene ndakatotanga kutotendeukawo kuno Joni kuno, handisati ndatosvikawo hangu kumusha nenhau yenhamo namatambudziko zvandinge ndichisangana nazvo zvakazosvikawo kuti ndinamate chechi dzepostori. Saka ndo madhare acho andinge ndichingorotawo nekudzidziswawo. Saka ndongoona kuti handingaregi kuataura sezvo ndichiona channel yenyu, saka handingatadzi kutaura hope idzedzo. Saka ndangotiwo ndingotaurawo kungovazivisawo ihope chete. Ini handivazive baba vaWimbo, handivazive, asi ndakavarota ndikavaona ndikavaziva, ende pamukataura nevanhu avo variko kwamukaenda kukugora uko, ndakanyatsoona ndikati fesi dzacho ndidzo shuwa fesi dzandakaona inini ipapo. Saka ndozvazvinge pamwe ndozvazve zvichireva techingotiwo ichi ihope, kungopfuudzawo sehope. Ndinotenda zvangu vaNeshamba. Ndofunga madzinzwa hope dzakurukurwa pano, changoti tingodzipfuudza iyo ngaine shwiro yekuti dai hope idzi dzasvika kumhuri. Saka isusu tati aiwa kumhuri tinosvitsa via Dromas Media, hedzo hope mhuri yekwaWimbo. Ameno pamwe ndedzechando zvinoitika ga. Njengoba lizizwele nje iphupho leliyana muli yeZimbabwe, hayi ke yena ubelesifiso ke esokuthi indaba leyi kumbe amaphupho lawa afike nje emulini kaWimbo, ukuthi ebekubaqwaniso wena ukuchasisa ukuthi hayi ke liphupho nje kumbe licho okunye okungaziwa ngabantu. Ngatsakari mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai, asi musakangana kusubscribe kuDromas Media. Dromas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba ndozita rangu. Tine Vimbo Maphosa iligama lami.